Nyai. Akadanana nambuya. Haisiyo ere iyo pakati apa? Ndiyo. Yataiti vanhu vava vasikuya saka ichivaita kuti vauye kuchekuti pamunhu ndokunoita padhuze. Ndiyo chayakatambuya asangana soti vanhu. Muri chini chini. Aiwa taura nhunzi. Itsana. Vadaunzwa. Ruona. Muri chini chini taura wakataurisa ikuti. Itsana. Pakudini. Ndindarara siswa atsana. Ko izvi kutaura zvekuzodanana nani mukadzi wacho. Izvi handizvirambi chikonzero kuti munhu taura wakataurisawo. Handizvirambi chikonzero kuti munhu yandakadana naye achiri musikana. Atsana ndobva wazoroora. Ndobva waziziva kuti wakaroora. Yakanaka ka. Munhu asingarambi mhosva munhu ari right. Wauya nani chamo? Vari? Tiramutaura zvakanaka na munhu anoda akadaiso munhu ari. Ava ndo vacho vanodana. Aiwa. Mwana wacho. Aiwa. Ndambuya mai vekubereka mukadzi wangu. Ava ndiri mai vevava. Ndo vakabereka vadzimai vedu. Vamuri kusiya muchivinga vadzimai vedu. Maura. Saka pamwe vanobereka zvakanaka mwana wanyu ari kusiyiwa. Nomukwasha achivinga mukadzi womwana yapakaipa. Wauya naniwo? Ndoendeka. Ko towaya nawo? Pakubva kumba tauya ndaenda. Mese makadini? Ko iye mukadzi wenyu wacho amuri kuchita nawo chari? Asikutombouya. Ko wako wacho ari? Asara kumba. Ari kuzviziva kuti ndozvikuitika? Saka une pfungwa ipi yekurooramba? Ambuya vakatoroora. Vakatoroora. Ati unongopota uchitorava? Aiwa. Vakatoroorwa neumwe. Havasiri kuwava? Havasiri kuwava, vakatoroorwa neumwe. Kupi? Ikoko. Iye anofanira kuuya futi. Maziwa? Akatongwa iye akatotora futi. Anofanira kutora. Saka iwewe makaita makuna zvisionekwa zvisingatendekwi mudunhu. Wapabata? Saka iwewe unobhadhara mombe nehwai. Unoiziva mombe? Apa haidiwi mari machitoda mombe. Mombe iyo toda kuti iwe todliwa nevanhu. Yenyama. Iwewe chete namai vavo ndimusingazi. Inodliwa nevamwewo. Totouya tota mutambo wacho wekuti nyika yedu yasviba yedu. Taizofanira kubhadharisa unobva mukadzi kana ndikutowanzira hangu dzidziro. Kwazi mombe dzaifanira tatu. Wane yaibva kuku. Mazinzisa. Kwenyu kwaifanira kubva mombe. Uyu kubva mombe. But ndiri kukunzira irombo. Tiri kuita one side. Kune uye aita achiziva kuti ari kuitei. Mombe nehwai nemberere. Unoziva mberere? Iri kuya rini kodzata mutambo wacho. Toda tozokoka vachiona zvinoitika apa. Paitika zvakadaro. Taurise zvemukudzaiswi nyika ichitokanganisika. Ndosaka ndatouya nani. Unogara nani pai? Ndogara pamaini. Pani? ambuya ndowaridze mai Ndodaro. Ndopaanoshanda. Anoshanda kwamuri? Aya anoshanda kwamadziva. Madziva? Uyu aive mupurisa? Ndikunofudza mombe vavo? Ndiwaimbonzo nenyaya dzekudlisa futi? Ndini.
Wewe madziwali. Ndopedza kuuya nawo patakambouya kumakapita kakushaiwa. Wewe madziwa anoona kubatsira. Unoudza kuti ndatungwa mombe. Mombe inoda 300. Wese pamwechete nehwai $400. Kana iri mari. Tikuida toda kutenga mombe yacho. Mombe iyo inoda kuzosvikwa kuarea yenyu. Vamwana vachiona. Iwe unohora mari? Unohora 80. Une mukadzi? Unohora $80. Vafonere vamadzi. Wati ndanzi takupa kupera kumwedzi. Toti chi? Vafonere. Wazi ndatonga bati tompa chiyo. Tompa August. Iwe tsaurana murungu wako. Ndabatwa nemhosva wako inoda kuripa. Saka munomupota muchibatira mari pichana muchididi kana mune muswe wacho mungondipuresera muswe. Chikaranga choitwa. Muchipota muchididi. Chinibatira. Yekudlisa makazoipedza sei? Avasati vapinda. Vakakumbira chichemo chekukumbira 2 weeks. Vamadzina? Yeah. All right. Vanozo. It's okay. Zvekufona isu tatoti agaze. Iwe chifona uchitaura muchitoenda. Adini? August. Donguwa yekuti mudzimu yakuda kugadzirwa nezvino. Nekuda unorova makuva. But uri wakaoma. Ambuya. Saka uchopedzera wanhanhira chirwara. Maonero angu. Unopedzera watopinda kuna amai. Maita basa mai. Mutupochi. Mofu. Kuvana wenyu ndeweko. Ndizviruya. Makariko mambo.